Ndakanzwa umwane bhucha riri pasera vachiscreama. Vatatomhanya zvishuwa tikatomuna marabha achitozvicheka. Achicheka dumbu kucheka chacha kudodambura. Iye aiti mudumbu mako mune chikiti chirimo. Akatora acid yemabhatiri yaya tinoshandisa. Ndo yaakatora acid yebva anwa. Saka akanga akumboirutsa ipapo. Anosizviita zvokuti anotenga reza kana kuti kutora banga ozvicheka achinwa ropa. Akambochicheka nhengo yake futi yakubuda ropa pai. Vatora ropa riri achinwa. Shamwari yenyu ane zvinodhaka zvaaitora here zvamunoziva imimi zvokuti mungati pamwe ndizvo zvakonzeresa kuti shamwari yangu isvike pakadai swapa? Ainingwara handina chandakaona. And then investigate. It's perspicious. One of us cases has not loved this case has not loved me. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Iko zvino vanhu vakataura kuti mazuva ekupedzisira zvinhu zvakawanda zvichaitika, zvimwe zvinovhundutsa, zvimwe zvekuti haungambofa wakafunga kuti zvinoitika muupenyu. Muchiitiko chinovhundutsa chakaitika kuno kuChegutu, mukomana wechidiki akazvicheka padumbu. Masikati zuva rakacheka nyika. Kusvika arasikirwa neupenyu mushure mekunge vatomutora kumuendesa kuchipatara. Vatataura navo vati zvaivhundutsa kuona zvaaita, nekuti aitoratidza kuti haasi kurwadziwa, asi munhu akanga achizvicheka, achitoraura, achiburitsa panze zvokuti umwe wakatonhongwa uri pasi. Vatataura navo vati izvi zvinhu zvaikwanisika kungoitika chete nokuda kwekuti akanga ari munhu aitora zvinodhaka. Mukomana uyu akauya Maxeni achibva kumatiku kunonzi kumatiku musoro kwandiriwo. Saka achibva asvika vatora banga, hanzi akatora banga mumusika uri papa pandiriga. Atora banga rere. Asi mukomana uyu munhu anoita zveguka. Anoputa guka. Zvokumwa madrugs madrugs ndo zvaanoita chaizvo. Saka ndo paakatendera, hanzi akatenderera so. Atenderera ndobva aenda nokuko. Ndobva azienda kuzvinogara pashop number 4 apo pane bench so panoitwa zvekumwiwa tudoro tutumbwa utu. Saka asvika ipapa ndo paakagara mukomana. Saka inini patime yacho iyoyo paakazoita chitiko icho chicha ndika inini ndakabuda mushopu pa number 14 apo ndichienda kuzvibatsira mutereti. Saka ndapedza kuzvibatsira mutereti pepe ndichitokiya shop inangirine toilet handidika ndakanzwa umwane bhucha riri pasera vachiscreama. Saka ndakati kuti anonzi Machado, ndakati Machado achichayo chiri kuitika. Ndopo ndakaona, ndopo ndakataisa ipapa. Ndopo ndakati ndikandibona kuti chii chiri kuitika. Ndopo ndakaona mukomana akamira akadaiso, akabata banga achizvicheka, achicheka dumbu kucheka chacha kudodambura, achitora ruma atora rumwe ruoko achirasa, achitora ura achirasa, achitora ura achirasa, achitora ura achicheka, achingocheka. But airatidza kuti haasi kutomborwadziwa, ndozvakandishambisa chacha. Soti ndakatozobva ikoko ndichitotiza. Ndobva ndataurira vanhu kuti enda munoona kuseri kuzviita marabha ari kuzvicheka. Saka vanhu ndo pakatanga kuzara manje kuseri uko, ndo pakazoyo mapurisa but akanonoka manje kuda sei kubatsirwa. Plus ura wacho umwe wacho akatohudambura piece. Pane kapiece kakada kudaiso kapiece. Ndo pakadambura kapiece kake varara pasi. Saka ndona kunge akachakanyaya kuti azononoke kufaka ikenge iri itemperature nekutonhora plus madrugs aya zvokuti dai kuri nguva yekupisa ka aibva angofira ipapo. Saka ndo pakazouyawo ambulance, afonerwa ambulance na standby nandi bafonerwa ambulance yobva yauya. Saka kuti apinde muambulance macho futi akanga ane power rakanyanya, anga asingaite
kana mapurisa pakati yamapurisa anenge mangani 7 zvotokatotadza kutomubata anga ane simba rakanyanya zvekuti saka ndobva kazokwanisa kumubata vachibva apinzwa mumaambulensi ekukanzuru achibva angoendeswa kuchipatara kwaivo but kwakumanheru madhokota akazonzwa kuti mukomana uyo ashaya. Paaizvicheka apa aitaura here? Aingozvicheka kanyarira, ane zvaaitaura here? Iye aiti mudumbu mako mune chikiti chirimo, ndizvo zvaakanga achitaura izvozvo. Achida kubvisa kiti manesi auya ndiwo pariti hanzi mune kiti irimo imomo mandida kuibvisa. Asi asati azvicheka hanzi akatora acid yemabhatiri yaya atinoshandisa ndo yaakatora acid yobva anwa. Saka akanga akumboirutsa ipapo. Saka zvichida ndofunga mudumbu memakurira memakupisa. Saka iye ndopa akafunga kuti pamwe chikiti ameno zvinoita vanhu ivava vanomwa mutoriro ava kuti vanoona zvimwe here zvatinoona zvinonetsa kunzwisisa. Saka ndopa akabva azogara manje panhangiri pabhenji pabva atanga kuzvicheka manje. Akatanga kuzvicheka akagara pasi. Anga akamira patumazenge turi pashopu pacho ipapo. Anga akamira patumazenge turi ipapo. Tiri kuona imimi nhasi toti kuti anemi muri vanhu vechikuru. Makamboonawo here zvinhu zvakadai soizvi muchikura? Hatisati. Zondishamisa. Handisati. Nyango kuzicheka nereza chaiko chacho chinhu chinorwadza zvikuru kuzoti banga. Hatisati. Muri kutaura apa, mukutaura nyaya yeguka, mukutaura nyaya yemutoriro. Tiri kuona kuti idambudziko raamo munyika medu kuti vana vedu vazhinji ndo zvinodhaka zvavari kutora. Moda kuti kudii pamusoro pevari kutora zvinodhaka uye vanhu vari kutengesa zvakadaro vachitengesera vanhu. Ini tinoti zvangu vanhu guka vanhu vanotengesa guka ngaabatwe. Ininika ndinoona sokuti weakness iripo ndeye vanhu vemutemo. Nekuti vanhu vemutemo vanhu vanotoziva nzvimbo dzinoitwa izvozvi. Saka vanoregere kuvabata. Wonaita rasikirwa nemunhu apa. Vanotoziva vanhu vacho. Saka vanhu ava tinongozviona mumaTV ende zviri kuitika but izvi manje dai vanhu avasungwa varega kutombonzwirwa tsitsi. Nekuti imwe dambudziko rinoitika futi kuti panosungwa vanhu vaya isisuwo kunokwa hatizombooni kuti zvakapera sei. Penalty yacho chainatsokuona munhu achibudawo achiregreta ari ikoko kunhangeri noko. Saka isi hatizomboona vanhu vaya vatodzoka hakutofamba hakutoita sei. Saka unozoona kuti mutemo wacho guka racho riri kurambidzwa vanhu vari kutofa but vanhu vacho futi tikuvaona futi vanenge vachingotengesa vachiita sei vachiita. Saka totoshaya kuzwa kuti mutemo wacho hausi stiff, hauna simba, varongotaurawo but havana simba. Zvichireva kuti imi muri kufungira kuti chakakonzera kuti mukomana uyu azvicheke ndezvinodhaka zvaaitora. Zvinodhaka nokuti sometime last year akangozvicheka panapa apa ndobva atora chigubhu checasket ndobva adai bva akunwa ropa. Akambonzi futi akambozvicheka nhengo yake futi yakubuda ropa paya ndobva atora ropa riri achinwa futi. Saka tinototi izvozvo hazvitomboitiwe nemunhu ari normal. Ngotora munhu cheno aiwa. Inini ndinogera inini musoro ndane makore nemakore tichigera. Ukamara munhu kunokugotsi kunoko inini ndinotofira guilty kuti kumana munhu ndamumara but iye hake hasi kutombonza hake pena toti aiwa handiri right. Kowa uyu akutotora banga achizvicheka kucheka achitora roko achivhomora ura achirasa so. Asati azviona. Mataura imimi kuti kumashuroko ane zvaaitomboita zvinovhundutsa kudaro. Pakambotsvagwa here rubatsiro rwokuti abatsirwe zvichida vamwe vanoti munhu anotorweswa kurehab hama dzake kana kuti imimi makambozvitaura here kuti mukomana anoda kubatsirwa? Isisuwo semunhu watinoshanda naye
hatina hedu bhozi pana pakata last year kababa achizotorwa achienda kunobayiwa kuchipatara kawo paakakwidzwa muchingoro achienda kunobayiwa kuchipatara. Mishonga yakapiwa yacho chii achibva azongodzoka patanga kuti rake zvakanaka, but hatisizaziwe kuti hama dzacho dzakambomutorowo here dzichienda naye kurehab kana kuti apa but panenge pasina zvokuti wakangongomuono kuti ndofunga anenge adzoka kuvanhu anenge patakabva but haana kusiya chii zvokunwa zvake zvekutora zvinodhaka izvozvo haana kusiya. Panapa aiita basa rei? Chii chaaiita panapa? Tikuona pakazara mashopu akawanda wanda. Aigera kumusoro, aigera musoro, aigera baba, aive baba. Anga ari baba. Akadhakwa kudaro vanhu vaitouya achitowana makastoma ekuti aitogera. Zvaita kana ari panormal aitogera. Kana mukasangana naye zviya hamufungiri kuti ndiye mukomana ari kuita izvozvo, ari smart. Asi kana zvatanga tindiwa musoro mushe totindiwa musoro zvakanaka. Inini mukomana uyu ndakabva kumba ndobva ndanosiya mwana wangu panonzi paufesenda pachikoro, saka ndakubva kunosiya mwana ndakuya pabasa. Mukomana ndakamuona pedyo nepatoshanda napo kuri kudzimba kumashure mbichana achitaura ega achipopota, saka akazenga akumashure kwangu ini ndiri kumberi achiuya pabasa pake. Pandakazviona kuti nhasi zvari kuita zvakanyanya, ndafamba taingove tumutara, pfungwa dzangu bva dzangoti ndakangotya ndangoti mandajamba chidhireni, pane chidhireni chinodivhaidha tara nepabasa pedu, ndobva ndajamba ndati arege ndifambe nekumashops, mukomana zvari kuita nhasi zvikutyisa. Saka ndakabva ndauya nepamashops, iye mvaramba ari mutara, but ndichisvika pabasa pake iye achisvikawo. Ini ndakaenda saidhi rekumashops, nenzira yekumashops, iye achisvikawo pabasa pake. Pandatosvika mandati kuna baba mushopu medu, marabha nhasi zvinenge zvakakwidza. Mandatomira kuchidhireni chitodziya zuva, ndakatomutarisa. Akasvika mubva nevakomana veve pabasa pake nchitomuona, ndobva atora umwe mukomana aive paakagerwa zuda, so mubva amubata ruoko. Ndakatomutarisa ndobva aenda naye opposite nepashopu pavo. Hamino zvaakasvika zvaakanotanga kutaura. Tagara mubva tazonzwa kuti marabha anwa battery acid asi aripo pabasa pake. Tatanwa battery acid, zvikanzi yatonwa battery acid, ndopa ndakapedzisira kunzwa. Tatogara ndofunga papera maminutes, ndopakazoya baba vanogera mushopu medu vakati nhai mimhanya museri kumashopu marabha ari kuzvicheka atobuda matumbu. Bva tatomhanya zvishuwa tikatomuona marabha achitozvicheka, achitopinza ruoko mudumbu make achitodhonza matumbu ake, rimwe dumbu wanitori panze achitozvicheka. Ane zvaaitaura here? Aiti kudii? Time yatakasvika isusu vanhu vanga vatozara, patakashamisika achitotaura. Time yatakasvika isusu pekutanga ndakamuona akamira, matumbu akatorembera. Ndobva tazodzokera mubva tamuona arara pasi, ndofunga anga asisina simba anga adonha. But to my surprise aitotaura, akatosumudza musoro achingotaura zvisinganzwisisike. Hanzi ndakadonhedza zuva pano pasi, ndozvandakangonzwa. Zvimwe zvakawanda handida kuzozvinzwa because vanhu vanga wawanda vachiuya kuzoona. Zvinoshamisa. Mukomana uyu mungazive here kuti anga aine mhuri here kana kuti anga akura zvakadii? Uye akatanga kushanda panapa nenguva yakareba zvakadii achishanda? Kushanda panapa ndofunga anga atone zvekuma2 zvokuti ane mhuri handina ruzivo, but anenge asina. But age yake anenge ari kuma30 years, anga ariwo chidiki. Chitiko chakakusiyai sei kuona matumbu munhu ari kuzvicheka achiabisa mukati? Nhasi ndambozviona ini. Kana vanhu vese vanhu vakuru chaivo, vanhu zvakatishamisa. Handisati since ndakazvarwa tinosimbozvinzwa kuti zvinoitika, but takatya nazvo, takakatya mari, takaswera takaneta, takabuduka, asati tambozviona. Hatisati, zvinotyisa, zvinoshamisa. Muzukuru waBlessing akazvicheka kuno kuChegutu ati akatombotaurira vamwe kuti ari kuenda kunozviuraya. Inini ndinotengesa kutauni, saka anga hapanga pasina nguva yakati rebei achangobva kudarika, asi inini haana kusvika pabasa pangu sezvaanosita mazuva ese. Akangosvika achidarika ndobva anosvikobhiga vakomana vaakabhiga, anzi akavaudza kuti ndaakunozviuraya. Saka mwana wangu ndiye akamuona
akatonditi mama sekuru B mavaona here, ndikati vari kupi, zvikanzi vari kuenda uko, ndikati havanodzoka. Saka haana kudzoka pabasa pangu. Nguva ndifunga zve30 minutes mwana wangu ndopaakauya achiti mama ndakuudzai kuti sekuru B vadarika, sekuru B vazviuraya, vazvicheka nebanga vakazvidhonza matumbu. Ndobva ndatanga kuchema paipo. Saka ndakutsvaga foni kuti ndifone ndibvunze tete vacho. Ndopa ndakazonzwa nemumwe mukomana achiti vatotakurwa neambulenzi aenda kuchipatara. Ndopa ndakazoenda kuchipatara uye ndobva ndatosvika variko vachitonditi anitori muwadhi umu. Ndopa takazoshedzwa ndobva tapinda muwadhi memwe, takasvikona aiswa madhiripi, akafugidzwa akarara pamubhedha achitonzi zvo ndozvidumbu racho rimwe riri mubepa umu ratanhonga. Saka pavakazonzi zvo tiri kuda kuenda kuHarare, ndobva tazogadzisa zvokuti vaende kuHarare, ndobva vaenda kuHarare, isu ndopa takazodzoka kunokumba. Vakazoshayika nguvai, vakashayikira vakanga vaendeswa kuchipatara chipi? Kuchipatara takabva chinzi vari kuenda kuHarare hospital. Saka anzi akazoshaya kuma7. Ndisekuru venyu ava vakanga vaine nhoroondo here yekuti vanotora zvinodhaka? Vamwe vanga vachitaura yekuti vaitora zvinodhaka, vamwe vachiti pane nguva yaakamboita kunge akarwara nenjere vakatomboendeswa kurehab. Imi mungatitsanangurire zvamunoziva pamusoro penhoroondo yavo. Ichokwadi kuti zvinodhaka aizvitora, asi nokuti paakamboenda kurehab pacho akanga dzaakurasika. Kumba akanga asingagadzike nevamwe, nyange ukamutaura naye anga asingasakwanisi kutsiurika, zvokuti vanhu vaive kumba vaitomutya. Ndopaakazoendeswa kurehab, asi paakadzoka munhu akatotanga kuona ndini, zvokuti akanga asimba. Sekuru vangu vaiti kana vakasabata zvemadrugs, sekuru vangu vaive zijaindi, vaive munhu mutsvuku, zvokuti vaibvuma kusimba. Ndichitovati sekuru, tarisai mune kusimba kwamaita, chiregai kubata zvekunodhaka, ende regai kutamba neshamwari dzenyu futi. Akatonditi muzukuru wangu ndazvinzwa, kukwana ndiri kunorwadza. Ndikati saka aitove nelaisenzi rake, aitove nepasipoti yake. Saka aiti kana nyangwe ndirikini basa rake rekugera iroro, akatombotenga puropati yake akatozadza imba, asi akazongotanga kuzvitengesa futi. Akutenga mutoriro. Saka wazatengesa dama remutoriro. Iko zvinezvi vaigara nani? Tanzwa muchiti venga usati vane mhuri, vaigara nani? Aigara natete vake. Iko zvinezvi tete variko here? Vari kuti ivo musi wavaparadzana naye ane zvaakataurawo navo here? Kuna tete munezuro wacho paakauya kutauni akangodarika, akasvikona tete vari vasipo pabasa pavo, vapinda vanoshanda muEconet. Saka akangodarika, ndobva asodarika nekwandiri ini nahana. Iye akandiona asi handina kumuona achidzoka kunoku. Pasina nguva ndopatakazonzwa nzi B azvicheka, asi kuti shoko rekuti ndoda kunozviuraya anzi aitaura. Asi kuna kwatete marimwe zuro acho ainzi haana kurara, anzi akangoita pungwe kumuti pinda mumba, anzi akapinda mumba obuda achiti mune zvinhu zvirimo, zvokuti akapisa hembe dzake, akapisa bhutsu dzake, zvinhu zvake zvese anzi akazviburitsa achiti itsvina, ndoda kuzvipisa, ndoda kuklina mumba, zvokuti mumba macho maari kutochemerwa ndiye akasiya aklina. Zvakubatai sei? Tiri kuona isusu kuti zvoni zvinodhaka izvi zviri kuramba zvichiparadza upenyu hwevana vechidiki. Chii chamungade kutaura kune avo vari kuita mari nekutengesa zvinodhaka, uyewo kune vechidiki vari kutora zvinodhaka? Zviri kundirwadza nokuti zvinodhaka zvaparadza upenyu hwevana vazhinji, ende vana vazhinji vari kufa vari vana vadiki, nokuti ainzi kana simba racho raakanga ainaro, zvokuti kana vaaigara navo vacho hanzi vaitomutya, zvokuti vaitopedzera vamuti sori, vanzi vaitopedzera vamuti sori. Saka zvinhu zviri kundirwadza nokuti ndandisingatarisira kuti B anoenda nenzira yakadai, ndandisina kumbozvitarisira.
asi zviri kundirwadza. Saka chandinoda kutaurawo kuvanhu kuti kune vari kutengesa madrugs iwayo, isusu ndinongonzwa kuti madrugs aya ari kutengeswa nevanhu vakuru chaivo. Vanhu vakuru chaivo vari kutengesa madrugs aya, aparadza vana kudaro. Asi ini ndinogonzwa kuchinzi musi uno chaivo hapana mazuva kwaive nechinzi yainzi drug abuse campaign. Saka ini chandinokurudzirawo ndechekuti kana vachiita campaign yacho, ivo ngavabata vanhu vari kuita izvi kubva kumusoro kwacho kusvika kune vari kutengesa, nokuti vanhu vari kutengesa ava havana mhosva, vari kutohodha kune vanhu vakuru. Ende pamwe vacho vanhu vari kutorespectwa vanhu vacho vanotengesa madrugs iwayo. Saka ndezvatiri kutaura kuti hatigone kusunga munhu ari kutengesa drug atohodha, asi tinofanira kusunga kubva kumusoro kwacho kune munhu ari kutengesa, ari kuhodhesa drug iroro. Tarirai muone kuti vana vadiki vari kungofa vari vana vadiki, ende vana vadiki vatora upenyu hwavo nokuda kwemadrugs iwayo, nokuti vazhinji vacho vana ukavabvunza vanotaura kuti inini tenge chiita kuti tikanganwe nhamo dzatiri kuwana nokuti hatina mabasa, hatina zvokuita. Saka chinhu chiri kutirwadza. Sasekuru vangu munhu aitozvishandira, munhu aizviitira basa rake, asi handitarisiri kuti nenzira yaaenda nayo inondirwadza. Tataura nemuvakidzani ati pane nguva yaaimboita noise, iye aitaura naye achiedza kumudzora. Nguva yekutaura naye taitaura, mufana ndaitoputa naye mbanje. Nguva yaanenge asina mbanje ndaitomusheedza kuti kuno watimboputa mbanje. Ndoda kuti ona kaiwo mari yesacheti. Sacheti vanorizivawo komana vacho reguka. Kuti ona kamari yesacheti inokwana doro iri. Mari yesacheti wachingotenge doro timwe doro bozi food and drink. Aindisa naro nditi iwe doro rinondizvimbira. Saka zvinoti ndaka chop chop. Ndati kuta kwa chop chop kwakaipa. Imi muri munhu muhombe. Zvese zvamataura apa kunyanya zvembanje iyoyi tinotoziva kuti aitobvumidzwa kutorwa. Saka imi manje mbanje pane mutori. Mbanje iri nani pane mutoriro. Mbanje inoita kuti munhu aende kubasa kwake. Aite zvaro kuti kana vanoputa mbanje vanozviziva. Boza hapana munhu anenge akanzi aputa mbanje azozviuraya maurayiro akadai. Inazana mbona munhu akaputa mbanje achizvisungirira. Boza ndikaputa mbanje takafunga kuti basa rangu ndicharifambisa sei. Basa rangu richafamba sei. Asi nini hangu ndingoramba pamutoriro paguka iro. Ameno masachets nezvimwe zvacho. Ndozvimwe zvacho zvandiri kuramba zvandisingade. Kuti vana vaning'ina vangu vazukuru vangu vasaite izvozvo. Tataura nevanhu vati zvinorwadza kuti nyaya yemadrugs inototangira kumusoro. Kune vamwe vane masimba vari kutengesera vana vechidiki madrugs, izvo zviri kuparadza upenyu hwevana. Ini ndaimbowo munhu aiotewo zvemadrugs. Zvoroti aitombouya kumba achiputa mbanje, chiputa tese mbanje koma iye marabha. Zvoroti last week ndaitopfuurawo ndichiendera madhamu angu ndichienda kumagrosa. Saka ndakasangana naye marabha akatobata mbanje aita kuti mudhara mbamhanya pandiri akati mudhara ndipo mechisi ndaubadza mbanje dzangu. Vanoza taiwa mbanje ndakasiya ndakunamata. Ona kanzi madhamu wangu vamuti aiwa mbanje akasiya mukomana akunamata. Bona iye marabha akabva atanga kuti saka iwo akusiswa nemukadzi uyu pamusaka pemadrugs ndiakusisa madrugs abva agumbuka mva aenda marabha. Saka ini zvandirwadza zvamarabha izvi bozi ndaimboyechi ushamwari yake shuwa. Ini ndakapinda chechi ndakatendeuka kwaTimothy. Timothy ndiye akanditendeutsa kuti ndinamate. Zvoroti izvi zvakabva ndasiyawo zvemarabha zvedoro zvese nemadrugs ndaiputa. Ndisitavire vakuru vemuno muChegutu zvokutengesa madrugs ndakatombotengesa muno. Pakutengesa apa pamaitengesa madrugs maizviziya here kuti anoparadza upenyu hwevana, uye mimi chamaingotarisa imari chete here kuti maitomboene zvinokuudzai kuti madrugs anoparadza upenyu hwevana? Ndaizviziva zvangu madrugs anoparadza vanhu but ndaida mari ndakutaura chokwadi. But ndakazozviona kuti no izvi zvinotokonzeresa. Dai mayuthi vana vechikora nevanhu vakuru ngavatinamatei. Kune vachiri kutengesa izvi chii chamuda kutaura? Kune vachiri kutengesa izvozvo dai vanzi masiya kutengesa madrugs manamata. Ona kunamata ndokukuru. Mwari anokomborera vanhu vanonamata. Chinondirwadza ndechekuti iye marabha wacho aive munhu socialize nevamwe. But through ye kutengesa madrugs akaipa hana kunaka.
ndoda kutaura chokwadi bhozi ndakabvako. Mashita. Even kana drug section yaitouya kumba kwangu kana mapurisa aitouya chitoadisa mari chitovadisa mari asi tabva kunyepera chitovapa mari vachienda. Zvoroti vese vemuno mucheguti vanondiziva. Muri kuti mimi mapurisa vanotora chioko muhomwe voregera kusunga vanotengesa madrugs. Zvinoitika izvozvo chokwadi izvozvo. Bona bozi mupurisa ari kushupikawo kuti mari yake ishoma yaari kuhora. Azviitewo kuti aite se arega kutambira mari akanzi $100 iye kumba kwake kusini kune nzara anotambira mazvona achikablame mapurisawo futi. Ipapa tofana blame vanhu vacho vari kupana vakuru vari kutengesa madrugs. Vakuru vacho vazhinji vacho vanda vayochi vevakuru vacho vari muparliament ndio vari kuisa madrugs muno. Ini nangu paikutanga takanzwa achinzi marabha nasi zvakamubata ari kunwa asidi yemubhatiri. Ndomba vanhu vatanga kutiza paari zvokamba zvanzi abata mapanga. Ndomba vanhu vamhanya kuenda kunoona. Ina hangu handina kuenda kunoona nokuti paakazotanga kuzvibaya-baya achizvicheka achizviburitsa matumbu. Indakamba ndapinda mushopu ndakatya nazvo nokuti ndakati ina handikwanise kuzviona mashura akadai. Asi ruzhinji rwakamhanya rwakaenda rukanoona mashura aya. Anosizviita zvokuti anotenga reza kana kuti kutora banga ozvicheka achinwa ropa kana kuti kutora banga ocheka tsinga odrena ropa orisa muchigubhu opota achirinwa. Asi zvanezuro zvanga zvakanyanyisa nokuti akazvicheka padumbu vanhu vese vakatarisa. Paimbozvita kumashuroko hapanawo here kunyange kana aizvitira pano kumashopu kunoko vakanonyeurira vekumba kuti ndo zvaari kuita uye akawana rubatsiro. Akambowana rubatsiro nokuti mapurisa aitouya ombomutora woenda naye wombonomukansela. Asi ngoti munhu akanga asinganzwi anga asingarege mutoriro wake aiti kana zvamubata akangoita zvemutoriro wake zvotanga zvakare. Imi samai vakabereka zvinokubatai sei kuziva kuti munhu afa nenzira inorwadza kudaro? Zvinorwadza samai akabereka unyatsonzwa kurwadza kuti vana vadiki nyika yedu kwairi kuenda chaiko chaiko ndekupi. Kwatiri kubva nekwatiri kuenda takushayiwa. Vana vacho havasi kutsiurika. Marabha aitsiuriwa every time vanhu vachimurambidza regedza zvauri kuita asi anga asinganzwi. Tinoziva isu kuti zvinodhaka izvi pane vanenge vatori nazvo vachizvitengesa. Imimi muneva munotoziva here vanotengesa uye vemutemo vane here zvavari kuita kuedza kumisa vanhu vari kutengesa zvinodhaka izvi? Sana marabha meno vanonzi vanotsvaga vega. Kwavanotsvaga ndokwatisingazivi. Kana tizive munhu wane vanotengesa muno hatimuzivi. Asi kuti vechidiki ava vanotofamba vachitsvaga vega. Kwavanotsvaga ndo vanokuziva. Blessing taishanda naye zvakanaka singaiti. Asi anga ari mukomana wekuti iye aiti nguva yekuti akatanga kushandisa madhiragi atanga kubata zvinodhaka. Anga ane nguva yekuti aingosvika panguva yekungoti aingonyarara. Ungoti zii. Ungogara akadaro. Svika nguva dzake dzekuenda kumba dzakwana. Kana dzakwana oenda kumba. Nezuro akauya makusena akati iye madzibaba akauya achiita zvokushedzera but madzibaba mukuona kuti ichi dautaura nemi soft pasina kana mumwe munhu aripo. Nditaura nemi ndakadzikama. Vantora vataenda pamhiri peroad. Taenda pamhiri peroad vati uri kuona ni kuseni kwanhasi kunoku. Rega ndimbokubatai. Pane munhu ataura kuti iye pane mukomana waakasvika akabata rwoko ane zuda ndoanga achireva imimi here? Ndini chaexekiri. Adaro vataenda pamhira vatatanga kutaura tese vanti madzibaba nhasi makuseni ndadonhedza zuva. Asi zvandadonhedza zuva iri kai ndachakuti nini zuva iri ndarama ndakatodonhedza vanhu vese vanga vachiparara panyika panapa. Asi ndazoitira ndazonzwira tsitsi imimi neanonzi chikwezvero muri 2 imi madzibaba neanonzi chikwezvero muri 2 kuti munoparara musina mhosva yamunayo. Saka ndaridzosa zuva iro asi ndati ninoona Stanban handinyorere handisainire mapepa ekuti ndinotora mota dzangu 2. Asi pandinotora mota dzangu dzandakauya chaita hafu otora dzake ndinotora dzangu. Vandati mota idzi wadziona kuti zvanzi upfumi hwese uri panyika maraba ndewangu. Vandati maraba mira tichaenda kunoita se kunomuona. Iye abva paipa ndadzoka ndatanga kugadzira zvanga ndichigadzira. Ndobvaenda paanopwanya dhiro rangu raakapwanya bvatora zvaakatora imomo ndobva akatora asidi ndobvaenda paanono asidi. Ano asidi iyoyo ndobvaita
ndobva adzoka bva agara apapa ndobva atanga kurutsa CDR apapa arutsa CDR apa anga ane banga ndobva ndaenda notora mvura uko bva ndada kumupa mvura bva aramba mvura iyaya banga rebva ndada kumutorera nanonzi Clive bva aramba kutorerwa banga riyari anga ane simba ranga rakanyanyisa zvanga ane simba kudaro ane mazwi mamwe ekuti iyaita akagara so bva ati upfumi hwese ndewangu saka mukomana uyu anga ane nguva yekuti madhiragi akamarova especially akarova mutoriro uyoyo onge uchimukurira zvisingaiti saka dzimwe nguva iti akambogara kuti ini mutorira ndicharova otomboita munhu kwazvo kutoti hamutombofungira kuti akambopenga saka kupenga kwaita akambopenga odzoka oita munhu chaiye akamira kurova mutoriro saka iyi yanga yatovetsika kutoti tinoda kutongoziva kutoti marabha akarova mutoriro nhasi anenge ari pamudhi akati makwana akava ari pamudhi kuti akava achifambisa so anenge arova mutoriro ndo zvaairarama achiita saka akakasike kutanga ake kuzvibaya-baya kwazviita nhasi kuzvibaya kwazviita uko kake chi3 achizvibaya sezvaachita akambozvibaya nhengo futi achicheka nhengo last time paapedzera kuzviita saka apa auya nemumwe mutoo wauyo nawo zvototi mafira aita atirwadza zvisingatomboisisi toishanda naye zvinhu zvisina kutombotiitira zvakanaka asikuzinzwisisa kuti mukomana afa here zvemashuwa kana kuti chii asikutozinzwisisawo zvinhu zvatotadza kutotadza kunyatsogamuchira zvakanaka zvinhu zvinotibata. Uri mukomana wechidiki tokunzwa uri kuti madzibaba vanhu vesanotendesika kuti ana madzibaba havatore zvinodhaka ndeapi mashoko auda kutaura kune vechidiki vakaita sewe vari kutora zvinodhaka izvi? Ya mashoko andinawo ini ndeyekuti vakomana vechidiki ngavasiye zvinhu zvinodhaka asi ivo vasiya zvinodhaka guys tiri kukumbirawo kuti vemutemo kava vashandewo mutemo sezvauri soti apa mutemo apa ndo panenge pane problem yekuti munomu muvanhu vazhinji havachakwanisa kufamba kubva na 7 o'clock zvichienda kumberi kana kutanga na6 havachakwanisa kufamba 5 dzamakusenja dzavasi kukwanisa kufamba hama dzedu nevabereki vedu havasi kukwanisa kufamba varungweri kana vabayiwa vachitokuvara tino vanhu vakawanda vataviga munomu vari kungobayiwa nemapanga nevakomana vemutoriro vachivhiringidza hama dzedu saka tiroti isusu dai ipapapo pagadziriswa ipapo tine dzimwe hama dzedu dzimwe futi dzinorova tumwe tudoro tinonzi tumbwa tiyatiya dziri kungodonha pamashops panapa saka ipapapo tinongokumbirawo kuti especially pano vanhu vanotimbwa ava nevemutoriro mutiitiro plan ipapo ndozvatinokumbirawo. Tataura nemukomana aishanda naBlessing musaluni maaiita zvekugera uye kugadzira rasta atiye vaishanda zvakanaka uye chiitiko ichi chamusiya akanganisika nekuti firo yakaita Blessing ifiro inovhundutsa. Ndinotenda kuti inini ndaishanda namarabha zvakaitika ndezvekuti zuva razvo zvichekanwa makuseni pandakatanga kumuona inini akangomuka achiratidza kuti munhu batwa neurwere hwake hwagara unomubata misi nenguva kuti anoita zvekuti akamborwara nenjere omboita right akamborwara nenjere omboita right. Zuva ranga radarika racho takaparadzana naye mune zvakanaka manheru atori munhu ari right achienda kumba mangwana makuseni ndopatakazongoonawo zvinhu zvachinja akutoratidza kuti akurwara njere wakanga wanzwa unoizvi manheru vakati atakamuzwa akarara manheru achita noizvi kuratidza kuti zvakatanga manheru. And then mangwana makuseni isusu patakada kuzama kutaura naye kuti chii chiri kuitika anga asisambotaure zvinhu zvine musoro kwandiri ine akangondaurira kuti zvanhasi hado taperera panapa ndikati uri kuzama kutaura kuti chii akangoti shoni yandataura wainzwa zvanhasi taperera pano. Panguva iyo anga asabatika aingotenderera pamashopu tichimboedza kumudzoreredza oda kugara naye pasi but anga asabatiki aingojamba nenguva isipi ndopatikaona abata banga muruoko tikada kuzama kumutorera banga riya asi banga riya anga asatorereki pakuti munhu aida kumutorera banga aida kumubaya naro banga riya saka anga asingabatike taida kuzambozama ida zvekumunyangira kana kumunyengetedza asi banga haana kutorereka tikatanga kumufudza achingotenderera pamashopu abva azogara kuseri kweshopu yedu yatinoshandira. Panguva iyo ndopatakazongonzwa vanhu vaitoti munhu uya azvibaya vamwe vaisaziva kutoti ane banga anga akapfekera banga mubhurugu vanga vakakoseri kundopaona atozvibaya vautoti azvibaya kuti vanhu vaende padhuze naye banga riya anga asingasiye aida kubaya munhu wese ari kuda kumubata matumbu ake ari panze kudaro asi munhu wese aida kuzama mupa yopa aitoda kumubaya saka isusu pachiitiko ichi totongoona kuti
so hatizivi kuti anga akadhakwa kana kuti anga asina pakuti sazongomuka munhu autorwara njere asi taparadzana naye mune zvakanaka. Ini chaakatongonditaurira paazomuka achita izvo angondiudza kuti nhasi Adu handisi kuda kusuta mogo yanga aisuta Madison because manheru pandarara Madison iya pandaisuta ndakatadza kurara kuita semunhu arova mutoriro asi ndisina, saka nhasi handisi kuda kusuta mogo. Akaswera asina kusuta mogo musi iwoyo. Sakura kuti iye urwere hwakanga akuunzwa kuti pane zvakuitika panguva idzodzo. Muri kuti imimi vamwe vari kuti iwo mutoriro asi mimi muri kuti munhu aitomborwara njere achizoita zviri right. Kurwara njere kwakaitika pamunhu pakutanga munhu airova madrugs. Saka akarova madrugs akamborwara kure uko akatoenda kurehab. Nomva anodzoka kurehab akaskurwara ka 2 times achiti akaperwara njere odzoka kuita munhu chaiye, akarwara njere odzoka kuita munhu chaiye. Saka apa pachiitiko chakaitika semunhu watakazongona isusu akutopenga hatigoni kuziva kuti anga akadhakwa kana kuti kupenga njere because tazongomuka tichiona akupenga. Saka pakupenga upini handigoni kuitinisa kuti nditi anga akarohwa nemutoriro kana kuti anga arohwa nembanje kana kuti munhu akurwara njere because anonetsa kunzwisisa munhu iye kuti pakupenga kwake. Saka unoziva sei kuti akadhakwa kana kuti haana sitoti airwara njere pakumuona kwatakaita. Sepakutaura uneni kwandaitoita naye nachitonditi handisi kuda kusuta mogo nhasi Adu because madeko mogo yakatonditadzisa kurara. Ndakatadza kurara shamwari usiku ezoita kunge munhu arova mutoriro but ndisina. Ndobva ndaona kuti pamashoko aitaura ekuratidza kuti iye mutoriro wacho munhu anga asiri kutorova panguva idzidzi. Tiri kuona imimi matauro amuri kutoita kuti maive neukama maishanda mese. Munhu ari kutokuudza kuti zvakadaiso zviri kuitika muupenyu hwangu zviri kukubatai sei, kuti munhu wamaitaura naye, munhu wamaishanda naye zuva nezuva afa firo yakadaiso. Chiitiko ichi chiri kundibata zvikuru zvekuti apa ndirini nashanda kutonyasonzwisisa kuti mumwe wangu akashayika here, kuita kunge ndikurota kana kuti hazvisi kunyatsondisvikira zvakanaka kwandirini. Zvikundirwadza oreti kuti handinamwe mashoko ekuramba ndichienderera kumberi chitaura. Tiri kuona isusu kuti kunyange panapa pane vamwe vari kutonwa tudoro itwotwo. Vanhu ava nezuro vane zvavakaona here? Pane here vakabva vafunga kuti nekuda kwezvinodhaka kana kuti zvatiri kutora zvinokwanisa kutikonzera kuti tidaisowo? Asi kuti ruzhinji rwevanhu pakuziva chiitiko ichi pamatangiro achakaita mukomana achirwara njere zvakatangira pamadrugs. Saka ndinotenda kuti veruzhinji rwese vachiona chiitiko ichi chivadzidza zvakawanda pakuti ivo zvekuti kurwara njere hapana nepfungwa yovanhu vasi vari kuti madrugs. Saka kune vanenge vakatodzidza panguva iyi ndinotenda kuti vakatodzidza kuti kana ari madrugs ngatisiyanei nawo mageto youth pakuti anotibarira maproblems azosanganidzana nemumwe wedu wenhasi azofa nechiitiko chinova chefiro isati iriyo. Tinotenda kuti vakawanda vakadzidza zvakawanda kana kuri kunzi vanenge varipo madrugs vachiona zvakaitika nezuro. Handinoimba kuti munhu ega anotendeuka kana paine anga achirarama mulife yekurova madrugs. Mukomana ndaishanda naye mushopu muno, iyi ndo cheya yake yaigerera neglazi rake. Taishanda tese kubva 2019 mushopu number 1 babashopu pacheburu. Inini zvangu ndaishanda ndiri paside pake apa but yanga iri workmate yangu yekuti taigera tese tichikrosha tese pakuti inini ndiri crosh doctor ndoruka malogs kana iye airukawo malogs nekugera. Saka mumwe wangu wandaishandidzana naye tichishanda mushopu 1 iri ndo cheya yake neglasi rake unova tebhuru yake. Ndakangoona kunge jira reredi achizocheka ndichitochera mvura pasira hanamboenda kwangu vanhu vakangomhanya ndakangoshedzera kuti mapurisa vaimuona zvaari kuita ndatosiyana nazvo. Asi kaisha weafa ndikati apo kanyarara. Makafonera mapurisa? Mapurisa avati tinoyafa. Seshamwari yenyu mune here zvamakaedza imimi kubatsira shamwari yenyu? Hapana. Shamwari yenyu ane zvinodhaka zvaaitora here zvamunoziva imimi zvekuti mungati pamwe ndizvo zvakonzeresa kuti shamwari yangu isvike pakadaiso apa? Ainingwara handina chandakaona. Handina investigate ethicist perspectives. It's one of us cases has not loved this case has not loved me.
Not it was past. Imimi neshamwari yenyu maitora zvinodhaka here mese? Inini? Kunwa tutu. But ndandani sometimes wo speech case chas. Singanwe naye ini. Singatambe naye zvokuti ndaingouya panapa ndotopfura ndoenda. Vaitamba naye sometimes this case in Rwanda past case. Not my speech. Iko zvino izvi shamwari yenyu afa firo inorwadza. Mungati here mune zvamadzidza kuti pamwe hamuchatora zvinodhaka, notanzwa kuti aitora zvinodhaka zvichida ndo zvakakonzeresa kuti azviuraye. Not. As fast cases is shit is not love his peace. Anonwa asingazive ka uchimusimbisa. Asi mimi seshamwari yenyu maitora here naye zvinodhaka. Shamwari yangu hatiri kudhara tainotora zvinodhaka but hapana zvaaita. Iye hasha dzake dzaaizoburitsa ndedzepano pabasa dzemari chete. Dzaimukurira kuti paida kuita mari vamwe vanhu vaimutsikirira zvinhu zvezvi. Aitofara inini ndauya panapa ndakagara panapa ndisina chandowana inini ndaitoona mufaro wake kuti munhu ari kufara kuti akuitawo mari ndiri panapa. Ini handina chandaiwana zvo. Muri kunzwa sei nefiro yakaita shamwari yenyu? Sometimes this case kana afa inini une pfungwa dzangu ndine panichataurawo naye chitsotsi changu inini chokuita kuti ndidzorerewo iye. Nechamuchataura naye? It's very yes. It took jikaita Bruce pieces yes. Tola nezvituna zvese kana kutomudza zvituna zvese. Zvirova vanhu. Shamwari yenyu iri kuchemerwa kupi? Maenda here kumba kwaaigara? Munoziva hama dzake? Hama dzake ndidzo dzauya zichema. Namukoma wacho nabamunini towandoziva ni. Kumba kwavo kwahandiziva nzendaenda zvo. Nongoziva pamatii namumzi wake apa pamaara chete nana blazi wake ana nomeni. Vamwe wacho vakashaya. Chii chamuda kutaura kushamwari yenyu? Never mind, I speak against. Not loved. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe uye muyeuke kuti chirongwa chino tinochiunzirwa neve Diaspora Insurance. Kure kwamuri kugara ikoko muri kunze kwenyika, rufu runongouya tisina kugadzirira. Kana rufu rwauya mari inodiwa. Joinai Diaspora Insurance kuti muve munobatsirika, zvisazoita mutoro werufu, zoita zvakare mutoro wekuti hapana mari yekuti munhu adzoke kumusha kuzovigwa kune rukuvhute rwake.